mamiriro akaita munhu wedu wemukati. Jesu akudzidzisa pamunamato wake mukuru anoti tabatiregerere nekuti isu tinoregerera vanotitadzira. Vanotitadzira vakanyorwa mazita avo pamwoyo. Hazvina mhosva gorera zvakaitwa. Vanotitadzira mazita avo ari pamwoyo apa hatifungidziri. Tinotozviziva kuti patinosangana nanhingi uya zvinhu hazvimiri zvakanaka. Zvakanyorwa pamwoyo. Asi Mwari kuti vatikanganwire pamunamato watakadzidziswa namambo Jesu. Nyaya inodzoka kwatiri kuti Mwari ndiregerere ivo iyi nekuti ndakwanisa kuregerera akanditadzira. Mafairo evanhu vakanditadzira Mwari vanawo. Mafairo evanhu vandakatadzira Mwari vanawo. Mwari vanosvika pavanozokompeya kuti chokwadi unorevesa here kuti wakaregerera. Ona kana uvati usiku uchingogara. BP inogara yakashuka. Wakaropafadzwa zvavo. Wakachena kuti uchaona. Kuropafadza kuziva zvekuchengeta. It's a blessing. Kuropafadza pari zvino kuti uende down memory lane worangarira kuti icho Mwari ndibatsirei chibve pamwoyo pangu ndikuchengeta. Icho Mwari ndibatsirei chibve pamwoyo pangu ndibatsirei ndidelete faira riri pamwoyo iri nekuti mukandidaidza ndakadai handigoni kupona. Wakaropafadza kana wakachena pamwoyo nekuti uchaona kubata kwamwari. Zvese zvauri kuti hazvisi kufamba izvi Mwari varingoti make the first move. Uone kufamba kwandinozoita mukati muupenyu. Bvisa zvisina kufanira kurarama mauri. Shoko raMwari rinoti miri yenyu imini itemberi yaMwari. Apo Mweya Mutsvene Kristu Jesu naMwari vanoda kusvikotsvaga ugaro mamuri. Asi kana makarembera sezvawakaita izvi tikatamba shangara paruware hapafumbi nebhutamisana. Mwari ngavatibatsire. Ndinoziva hazvigoneki nekuda kwesimba redu kana kwenjere dzedu, asi nekuda kweropa raKristu Jesu zvinogoneka. Kana watenda nhasi kuti pane mafiles awachengeta pamwoyo for a long time, and those files have to go. Kana wangotenda izvo uchaona kubata kwamwari. Now, on Acts chapter 4, tinonzwa kukoma Peter vachitaura kuti hakuna zverimwe zita ratichaponeswa naro kunze kwezita raKristu Jesu. Now, Jesu iyeyi ndiye ari kutarisa situation mamiriro ayo mukati memwoyo wako. Oti deno wanga wachena pamwoyo kuti zvauri kushuwa zvese zvigoita. Jeremiah 33:3 what? Danai kwandiri ndichakupindura. Ndokurangidzai zvizhinji iwe zvaunenge usingazivi. Now kupindura kwaMwari kunge vadaidzwa nemwana akwanisa kuziva kuti hey, Mwari ndiri pano, ndiregererewo, ndibatsireiwo kusuka mwoyo wangu. Ngatinditi deno mazuva mashoma asara eupenyu hwako ava nemufaro nemwoyo provided wakwanisa kudzima zviri pamwoyo pako. Ava nemufaro nevana vako,
provided wakwanisa kunzwisisa kuti zviri kukonzeresa kuti pasava nekufambidzana ikoko zviri pamwoyo zvewabhisi, Mwari ngavakuitire zvakanaka. It's a blessing kuziva chekuremerwa nacho pamwoyo. Iye ari kuti uyai kwandiri, iyemi mese makaremera, ndikuzorodzai. Wofa wakadaro zvino. Hatizivi zuva kana nguva kana misi apo tichadaidza, asi wofa wakadaro. Makaropa fadzi kana makachena pamwe nekuti muchaona Mwari. Mwari havanei nemari yenyu, Mwari havanei neunifomu yamunopfeka kana maakunamata, Mwari havanei nezvakawanda zvatingafunge nezvazvo. Mwari vataura nyaya yemwoyo. Nenowanakira Mwari. Paucharegerera uyo, regaverai nevati wakadyiswa, wakamujaidza, nenotiriswa ataimbodaro usateverere izvo. Mwari wako vari kuti regerera udzime wokuroza fire iwe once and for all. Jesu ari pamuchinjikwa, zvipikiri zvichimhanya munyama yake, ropa richidzutuka. Anoti Mwari regererai vanhu nekuti havana chavanoziva. Handaida kuti umirire ukangano ndinofunga kuti waregerera. Vachingoda kuti unzwe zvichikurwadza kuti asi nekuti Mwari wangu vati ndiregerera uduku. Ndoshoko rangu randangoti ndishene. Zvauchafunga nezvazvo, well, ndomene haichemedzi. Zvapa uri kufuka kana kuwana. Wakaropafadzwa kana wakachena pamwe, nekuti uchaona Mwari. Zvakaitwa neverudzi ichokwadi, zvakaitwa nemurandarume wako ichokwadi, zvakaitwa nemurandakadzi ichokwadi, zvakakanganisirwa nevana ndezvechokwadi, vakakukanganisira. Asi shoko rati wakaropafadza wakachena pamwe, nekuti kunamata kwako kubva zvino uchazorangarirwa kudenga raMwari. Matenda hangu Mwari vakuitire zvakanaka. Wakaropafadza wakachena pamwe, nekuti uchaona Mwari. Toda kuvaona zvinhu zvazvino munyengetero yedu ichipimwa. Tsamarira kusimba kwedu. Thank you.